Right guys, and this without time satime ndorangopinda straight into the video. So tine launch yakaitiwa kwa Nisha Teas. So kune artist akati one day akaperforma. So ndakwanisa kuwa na mavideo mashoma so ndichakuratidzai kubva maona, but inini guys wakandipenge wandakaona mufesa akapenga visa nonzi Voltsika akapenga because paakasimuka achiimba ndaona stage vanhu vese vachifara chiratidza kuti aiwa muhombe mufesi anonzi Volts muhombe guys, muhombe akatoremera zvekutoti chero colors akutoziva kuti Volts chibaba. So let's watch the video then mubva mataura kuti muri kuzviona sei. Stay tuned. Thank you. I love you guys. He's